Hear me. Yes. Uzunguva ndiri kureva. Une mwana wakanengo. Anorapa zvine umari. Kanengo. Uyo rapa vana. Kanengo. Arapa vana. Kanengo. Arapa vana. Vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana. Arapa vana. Yemi. Vararapa vose vanorwara nepfungwa. Vanorapa vose vanoda mbereko kanengo. Vanoda mabasa kanengo. Vandeswa nevana kanengo. Vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza. Vaneswa nevaroyi kanengo. Vanobvisa zvikwambo zvese ka. Nanga kuna kanengo. Oyo. Vanowanikwa muZimbabwe usazoti hauna kuzwa. Kanengo rapa vana. Kanengo rapa vana. Oyo mudzimu ndiringe wakaunza nhume yako kanengo mudzimu ndiringe anochera chirumidzi yaunoda mudzimu ndiringe kanengo anobata basa mudzimu ndiringe kanengo irapahana kanengo arapahana yeah. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Dzimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete. Imwe midzi inonetsa kuchera inoda kanengo. Wemuridzo. Hanzi makadiwa zukuru nasekuru. Kuitani kukamutsenzere. Wakadii kukamutsenzere. Kuri bwino. Mavhura dono. Abwera. Mauya. Adabwera kwa mbani? Apa pana pa zvendera. Ndine Filimon. Filimon ulitani iwe? Ndibwino. Wabwera weka? Wauya wega. Ndabwera nanin'ina wangu apa. Iye mulitani mi? Hatiri right. Iwe una ngazi? Iwe hanzi mukadzi here? Iwe Iwe ulibe? Bwino wabwera na mama? mauya naamai. Tauya na amai. Tauya navo. Bwino. Mauza ngani wakuno ngale mangoti tendeni basi. Mawaudza here nyaya iri kurokana kuti mangoti handei chete. Takoti hadei. Akazvionera koko. Vanozvionera ikoko. Iwe ulitani mtsikana? Iwe musikana wakadii yako? Ndiripo hangu sekuru. Iwewe ndingakuza uri fiti unzviramba one. Ndikakuudza kuti uri muroyi unozvibvuma here kana kuti unozviramba? Handizvirambe imi mokumheko ndimukuona zvese. Bwino. Iwe uri fiti. Iwe uri muroyi ndakubata. Ukuzvikanga one. Ukuzviramba here kana kuti aiwa? Aiwa ndozvandataura kuti inini handirambe imimi. Iwe. Kuzviona. Rega kutamanga mutundo wakuseni. Rega kumhanya kunge mutundo wokuseni wete. Iwe ndati ulele zvakachita namamuna wako muri wawiri. Panyaya ndabata pagirazi da kuti utaure nyaya makaita muri tu iwewe nomurume wako. Nechinhu chiri kumanda chakuchengeta. Nechinhu chiri kumakuva chamuri kuchengeta. Ulewe kuvana wako hanzi. Taurire vana awa izvozvi. Rewa kana pakama pako ndandarawe uzati ndakunamisa. Taura wega nemuromo wako ndikazotaura inini unoti pamwe ndakunyepera. Inini narume vangu taigara. Bwino. Iwirirana kubva tatorana. Kusvikiramo tabereka mhuri yedu. Handine vana vangu vanokwana kuita 12. Vasanangasi. Vana vangani? 12. Wasanangasi. Ndasara nevatatu ivavo. Bwino. Zvakanaka. Saka baba wa ivo vachinditora vaiti baba wavo vane zvinhu zvavakaita sei zvavakacherera kumakuva yavo ebaba wavo. Saka then baba wavo vaive vafa vakatora zvinhu zviye vakasiirwa ivo ivo vakuzvichengetawo. Paairwara zvinhu zviye vakabva vazvitora vabva zviisa kuti kupi achiti inini kana ndafa nzvimbo yangu yandichaitsuwa ndovandikuisa zvinhu zvangu. Ndikati ko zvacho zvipi zvisingagare muno mumba zvisingaonewe neni zvikanzi aiwa hazvionewe newe munhu wechikadzi. Ukazowa newe munhu wechikadzi zvinhu zvako ndizvo zvese zvatanga taronga pamusha panapa zvatoita sei zvatoparara. Mushonga uwu ndewekuti tione kurarama tirarame tipfume pakurima. Saka tairima kurima kwacho inini manje kuti ndione chinhu chinobuda mumaoko umu kuti ndione kuti ndo mishonga yakushandisa murume uyu vana vachingopara mwana ongokutanga kubva ashaya. Ndikati baba mwana mishonga yenyu yamuri kutaura haisi ndiyo yekuwadza mwana here? Zvikanzi aiwa haisi. Ndikati o oh, ngatifambei ndobva aramba vana yandobva angoenda raini vachingofa vana vachingofa vana vaitifambe baba yandokuramba saka iwe rega kuda ndondo nankane mankwala ari kumakuwa njani basi hanzi mushonga uri kumakuwa ndowandi kutaura ndewani ndiweiwo baba iwe iwe tani uchizonopasa upfu makuwa kuri iwe sei uchienda ikoko neupfu kumakuwa kwacho ivo vakanditi hanzi iwewe ndionoita sei ndionenge uchienda kunozvipa chikafu saka uri fit one iwe uri muroyi here kana kuti aiwa inini handirambi kuti ndiri muroyi ndekuti ndinozokuenda sei kumakuva kunochisa saka pane mhiko dzandaitoshandisiwawo pakuenda kumakuva kuye imi mukumangani yami imakomana hanzi mukunzwa here nyaya yacho nasekuru ava ungodabereka vanatsikanisa vanatsikanisa kupedza kuuraya basi vasikana vese vakapera kufa Mtsikana iwewe ukuwaiwa na mtsikana adafirisema mangalala ari munhu anakobiri. Uku wakurwadziwa nemwana musikana mumwe akafa because anga ane mari ka. Ndiye akuchengeta? Ndiye aikuchengeta. Mangwana akati baye mwe. Mushonga wacho wakautaura kuti ngatichiurayai uyu. Apo kubonera. Apa manje so wakutambudzika manje. Mkwasa we asi kupasana kana kobiri. Iwewe mkwasha achakupa kana sei. Achandicheuka shuwa. Muchiratani? Manje zvoitwa nyumba Jensi akatenga mwana mtsikana akati Jensi ndizvavana wangu na mwamuna wangu. Zvese zvakatorwa zvese zvikanzi ndezvevana vake. Yoda paswa hembe. Iwe wakangopiwa hembe dzemwana wako. Na dhuku roro akapfeka ndira mwana. Dhuku roro remwana. Saka panga pane shamwari yawo yaaifamba nayo yechichawa. Saka mhino paufamba kwavaiita apa vakakonana matare awo ekufamba usiku. Vakonana matare mavo puye ndokuti iwewe uchazviona. Akati ini handizvioni. Iwewe uchazviona da kuona kuti iwewe neni mukuru ndiyani neshamwari yayo yechichawa iye. Saka shamwari yechichawa iye hapana kuzoita mazuva ndobva vafa baba vakangotemwa nemusoro ndobva vadonha kuita dzungu kungoendawo ikoko. Pasinawo mazuva awo hama dzavo hanzvadzi dzemurume wangu idzi vakafambawo ndifunga vakafamba nekuti vaimbobatwa futi mumatare kuti vanofamba nzira imwe chete nabhudhi saka ndobva azotairawo mushawa uyu saka ini ndabva ndasava ndiri padambudziko nevana vangu ava vana vangu havana kana dzimba basa chairo rekuti vabate Angaite dzimba tani iwewe uchindopereka zvinhu mangwara. Havaite dzimba vana nokuti vana unonopa hupfu. Saka chindu ichi kune chitana nacho. Zvinhu izvi mukuitei nazvo? Ndoshaya kuti ndingazviitewo sei. Unokwanisa kuzvitenga wega ndiende ndikazvitenga. Unokwanisa kuzvitora iwewe here kana kuti sekuru woenda ikoko? Ah, inini handikwanise kuzvitora nekuti zvakatorema. Sandiende mbani? Eh. Hanzi here kunoitora nyoka iyo? Eh, nani kuzvikwanisa. Saka unipa unefida nguva spawn na spawn? Nyoka iyo unoifida nguva dzipi nedzipi? Mafaifi. Inofana chani? Inoda kudya chii kazhinji kacho? Inoda mazai neraisi. Vana kwauzera? Vana wakavataurira here? Handina kuvaudza ndakati vana ndikaudza ndichatemewa panapa nekuti pane hwana ane hasha ipapo. Ana hasha mumboni? Uyu. Imi kukhala vasina na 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 dzvimba lanu chikhalambo natsvo. Vakomana munoziva kuti munongogara nezvikwambo here zvinenge zvichipo Tasingazvizive kuti uyu munin'ina wangu waitombosaidhirawo vabereki kupi kusaidhi ikoko. Iye uri wekumbasa kufiti? Aripo kubasa iwe? Anopiwa uroyi here ngomana? Aiwa handina. Kosi tana chikufarira iwewe. Sei achifarira? Aitovenga deko kuti Uya uya nanzalo iwe imba zvikura mama wako. Kuvenga amai, amai ndivo vakatibereka. Amai ndivo Wakumbatani manje nankani? Izvo zvawakunzwa sei? Ngatinzwe kutaura kwavo amai vacho. Iko zvino uno manje yaona kuti vamwe vese vapera. Saka uyu mukuru uyu ndopaakasimudzawo musoro kutorawo matana. Atorawo matana paye ndopaakatorawo vanin'ina vake ava. Ndobva akaudzwa ndakafamba nhau yakadai yakadai yakadai. Saka tingaite sei vari vega vega. Ndopaakazongoti amai kune kumwe kwatiri kungonzwawo zvitauriwa tauriwa mafunga funga mama handei ini ndakatombotanga ndatsika tsika ndikati kupi ndakuizwa chokwadi kana tichienda kuti ndikuendera nawo zvikanzi aiwa handei mama hapana chinotyisa imimi teerai chisisu Atsvaka kobida kweresa kunombani. Atsvaga mari yekuti muuye kunoko ndiani? Ndiyeyi mukuru. Unoshanda chita chani wewe? Unoitawo basa rei? Ringoita magadheni. Ashandi. Zvikudiridza diridza magadheni. Kwamutsendereko. Ungara bhuku raponi kwamutsendereko. Ah. Bhuku ramukhara kumutsendereko raponi. Ah, rega ndire. Katimbo basi. Achabvunga. Uchabvunga. Iwe mukubvota nkhani. Vanga vachitaura kuti murume saka murume akakusiirai nyoka yakati muzopota muchipa rice nemasai. Akangoti zvinhu zvangu kana dai ndikafa Zvinhu zvipi ko? Iyoyo nyoka yacho iyoyo. Ai hakuna yabatwa kudhara hakuna Unofanira kuita sei kuramba uchiita zvauri kuita ndiri mupenyu. Ndikatanga ndini kufa ndinongoona zvokuita inini muridzi wacho. Asi kana ndatanga ndini iwe uchisara. Iwewe Unongoramba kana iwewe kuzati wada kufirisira waisirana zvinhu izvozvo. Ndiwe pawaiziva kuti pawaiye kuzofawo iwewe. Zvawaizozvisira wani zvinhu izvi. Ah, inini hapana wandaisira ndekuti vanhu vangu vakakuwadziwa kudhara. Ichokwadi here sekuru? Bwino zvakuda chadini? Chokwadi. Saka hadi pakufa kwevana pane zvamaiwana here mukati mekurarama kwenyu mimi vana vachifa? Pakuwana kurarama ndokuti ini ndairwadziwa kuti vana vangu ndakabereka handiti ndini ndairwadziwa. 9 months murume hapana chinomurwadza handiti chinomurwadza pakusika chii ropa iri. Asi ndairwadziwa nekufa kwakaita vana vangu. Ndikamuudza wambengu kuti ngatifambe tione kuti ko chii chiri kuitika musha medu munomu. Airamba dzimwe nguva so aipata demo kuti iwe uda kuti kana tikaenda kun'anga kana kumadzibaba uda kuti ndisvibidzane nevabereki vangu kuti vamwe vabereki vangu ndivari kuuraya vana ava inini vana vacho ndakavachengeta sei saka inini ndaingoshushikana kuti ndoita sei semunhu wandaita sei wandaberekerana naye svikira mhuri yangu yese yaita sei yapera ndobva vangozokura wariva vatatu ava saka mukukura mavo manje uyu mukuru atorawo matanho mhuri yatoita sei yatopera Ko mtsikana angaroora mntana kubiri. Eh, murume akanga ari dhiraivha Imimi vana vakafa manga mine vana 12 masara ne 3. Vakafa ava pane zvamaiwana here kuti Kuti mwana uyu afa chamaibenefita kana kunyatsonzisa? Ah, hapana. Maidya nyama here? Maita sei? Ndaipiwa chitaka. Chitaka chamaita. Maipiwa nani? Ndaipiwa nemurume neshamwari yavo iyoyo muchawa wacho nemumwe mukadzi. Akati iyoyi ndiyo nyama inodyiwa nevamwe vese. Pakutanga ndaiti ndikadya so mwoyo wangu waita sei? Waimira. Saka ndakazopiwa chii? Mvura ine mushonga ine ropa. Pandakanwa mvura iyoyo handina kuzoita kuti sei? Handina kuzoita kuti musero. Mama kutochifarira. Ndakakuda komwe. Saka munonzwa sei kana muchidya chitaka chemwana wamakabereka? Ndimataura kuti mimba yandirwadza sekutaura matsaura kuti ndakatakura 9 months ndindirwadza. Maakudya liver yemwana mainzwa sei? Ipapo pakutanga ndopandati ndaiti ndikadya so ndichiita ndangariro mwoyo wangu uchiita sei uchiramba. Asi pandakazopiwa mvura iyoyo ndofunga mvura iyoyo nemishonga iyoyo handina kupiwa ndichitonyatsokuziva kuti chero kuti udya ichii. Vakazonditi naiwo Zvaita zvanandisida. Tofamba kugara newe chete. Saka Pana kuramba kwauchaita apa manje waita zvese. Uya wanwe. Wamuroyiwo. Wamuroyiwo. Makunyatsonopa nyoka yamazai nezvimwe Eh. zvakanyatsosununguka. Iwe, umbatana kula mama wako. Iwe hanzi kunzwa sei zvekutaura. Kunzwa sekuru. Nharo dzedza mari one. Nharo dzedza ndaikuudza pai pai dzapera ka. Haa dai matibatsira sekuru. Iwe ufini uda kusiya one. Iwe uroyi wacho uda kusiya here kana kuti Ndoda kusiya kuti vana vangu vanonyatse kubatana navo, vana vangu vaonewo dzimba, vana vangu vaonewo mabasa, ndokuti vaone kundichengeta. Ndokuti pachena, pakasachena handifungi kuti vanondiwirirana navo. Kunge iyeyo anondirindisa kana demo. Upi? Iye akanyararo. Totobata demo ipapa apa. Asi ndaitomboramba. Saka ndikukumbirawo kuti mundibetserewo padambudziko randinaro kuvana vangu, ndichenesewe, ndiwira nemhuri yangu, vaone kundichengeta. Okay, ndanzwa muchiti nyoka yahombe yakura zvakaita sei? Ah, nyoka iyi ine makore. Eh. Ehe, kana 15 years ndifunga yaita sei yasvika. Inogara pai? Inogara pamakuva pacho ipapo. Saka kana masvika munosweshedza munoita simboita zvamunoita kana masvika to munosweiti chii? Eh. Ah, ndingosvika ndichingoisa chikafu ndichibuda. Hamutomboiona? Ah, ah. Iwo wakati nyoka yacho ikobhura. Iwo varidzi vacho vokuita sei vokugadzira zvinhu izvi. Asi ini kuti ndione fefe nemaziso yangu. Ah, ah. Vai kubva ari pendongosvika ndoisa chikafu chendobva ndadzoka. Kumati kuna sekuru ha zvinhu izvi chihombe handikwanisa kuchitora. Munoziva sei kuti chihombe imi musingachioni? Makore vakataura iwo negore randasvika rinori. Mukudya mazai kwainini. Eh. Kona anzani mumwe munowirirana bwino. Nevamwe mumusha munowirirana zvakanaka here? Ah, ndizvozvo. Nepapo nepapo. Iwe. Iwe. Wabweresa na mama wako wabatisa kuno na kuna sekuru kwa. Wauya kuno kuna sekuru mai wako wabatwa na sekuru. Kwa kumuyu kuna na sekuru wako chachita tani? Ko kuna na sekuru wamwe muchaita sei because mai wako wabatisa uroyi. Muri mega mega vanhu. Kuna na sekuru wako ndakatombowazivisa na sekuru akanditi imbozvionai mumba menyu. Akati tani? Imbozvionai ikoko kumhuri kwenyu muzosvika kuno kwatiri kana maona kuti mazviwana zvamukutsvaka. Apo chonauza. Apo chawauza. Ah, apa tonovasvitsa. Iwana sekuru kuti imbozvione vane zvavanoziva here pasuri pehanzvadzi yavo. Ah, vana izvi ndezvemumhuri medu kumukwasha wako varori hanzvadzi yavo. Vamwe vaimbofamba vachibatwa. Saka vakapindura Vari kuti pedza ikoko. Bwino. Iwe mangwana ndikwa wati wewe umakwanisa kumapata. Mushonga unokwanisa kuubata here iwewe? Wati hausi kukwanisa. Nyoka iyo unokwanisa kuibata here? Kana kuti sekuru ouya ubata. Sekuru ndovanoibata. Muchakubatana zvimunazvo. Zvokubata munazvo? Iwe. Vakomana. Mira mira. Kutomira mira sevakomana sezvo tikuda kuti dambudziko iroro ripere mumusha imomo. Kokobira musubudza vana gasorini. Panapa panodiwa mari yepeturu mota dzasekuru dzinosimuka panapa i6. Kamusenzera kupono. Kamusenzere ndekupi? Darwin. Darwin kwasi. Akure. Utale. Eh. Anabashi, revanana mwauze vana gasorini kana tichita mawo tisudzuke tiende. Kanda mbonotsvaka kopiri. Tofana kwapasi mankwara. Alright. Alright. Sununguka icho. Tichataura nemi garai zvenyu. Changamire chimboona ini.